Vaimbo vagurukota rezvekudyidzana nedzimwe nyika vaota Mzembi vanoti dambudziko rezvematongerwo enyika muZimbabwe rinokonzerwa nesarudzo dzisina kujeka, rinogona kugadziriswa kubudikidza neurongwa hwehurumende yeNational Consensus. Sana binda mashoko atagona kuota Mzembi zvizere pokapai panoti bva subscribe like utina on the bell icon. Sari binda mashoko ataura anonyora achiti Zimbabwe muna 2023 yakaita sarudzo dzakawiriranwa idzo dzakashorwa zvikuru nemapoka evaongorori anosanganira chikwata cheSouthern African Development Community SADC. Kubva ipapo zvizvarwa zveZimbabwe zvakapatsanurwa zvikaramba zviri mugwaro resarudzo uye vaMuzembi vanoti pane chinofanira kuitwa. Dzavanotaura mashoko okuti towards government of national consensus nderipi zano apa. Iyi ndiyo mhinduro kune SADC Observer Mission Report yekuti vamwe vachiri kutarisira kuti nyaya yeZimbabwe ichavharwa musi wa30 chikumi usati watanga musangano uyu usati waitwa, uye TSHABANGU iri kuitawo divi rayo iro richaiwanisa pokugara. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa naWalter Mzembi achiti aiwa hapasina kwekuenda apa, ngatichitongoendai kugovernment of national consensus awa nokuti hapasina kana mhinduro apa the only way yekuti tisupport our SADC Observer Mission Report kutongoti tibve tatongowirirana nenational consensus iri kuparurwa negovernment. Saka muri Zimbabwe chipotuze mafungiro enyu noti kudii pamusoro mashoko ataurwa panapa naWalter Mzembi. Pinai comment section medu dzemafungiro enyu awa musangano subscribe kuleka chinotina on the bell icon. Tambochana mabhitsa nokupa panapa ZVAITWA News Live.